kwedu no mabuja madokachere dzauya nhau dzomakumi mairi mwedzi uno waChikumi. Ipapa zeki yapedza kuita sarudzo dzokuTsholotsho dzenge iita kuwadhi yekutanda kwahwina mukwananzirindiwe oZaNU-PF. Wadhi yoChikumi kwahwina njovu sipisai oZaNU-PF. Kuwadhi yochimakumi mairi nebodzi ukahwina mvundla Philipi oZaNU-PF. Aiwa yaita kukokotedza chaiko. Iwo zeki wari kufara kuti aiwa watekaedza basa zvinhu. Ipapa vanoringa zvinhu zvinoitika wari kuti iwo kupenengura kwavari kuita wari kuona kuti maMP akavhotera kuti iyo CAB3 ibudirire. oZaNU-PF wanga wari 180 wachida wamwe watanhatu wakabva wazoita wamwe wakatengesa kubva kumapato anopikisa kunyanya haro CCC. Pakaita kunyangariwa chaiko. Rekai tirambe tichiona zvedu pazvinoperera kuti ndokupi. Kanzuro yokwazvimba iri kutoti wakomana izvezvizvi wanhu wachazvimba bhibho wendo huno kana wakarega kuuya kwatiri kuti tinhadzirise nyaya dzawo dzopokugara nepawari kugara. Waribe kupuwa mapepa okuvakisa, uyai munyorese mugadzirise nzvimbo dzenyu zviite zvakanaka. Pareke kugoita zvinokumukiraipo kare kana taakuuya. Dhanyero Garwe agoti wakomana makanzura ari kuita zvokutamba hokoyo neni ndiri kupai masondo mairi basi okuti mundipe munhadzirise nyaya dzenyu, mundiratidze kuti munoda kuzoita sei nokuita sei kuti zvinhu zviite zviri nani mumakanzuro menyu. Paiva nenguva rekera hokoyo nenhamo ipapo. Wakomana rekai tirambe takaringa kuona kuti zvichaperera kupi. Ukuwo gurukota achadzamira ari kuti inini right ndodawo kuratidzai kutoti pakaita kunyangariwa paipapapa wazhinji wachaita kugeda kwemazino kwai kana yapera nyaya yeCAB3 hokoyo tinenge taakutsvaka manje kuti iwewe wagoiramba uchiti muchachireketa chakatadzisa imbwa kuseka kunyena mai chikona. Wakomana pakaita kuoma kwaona zvichiita kuimbisiwa kudariso bvaziva kuti manyongori ega. Mutsvangwa ari kutoti vanhu veZimbabwe watiri kutounza nokuti kwai mamiriro opfumi munyika akanakisa kunyika iri kuita kufaya. Aiwa zviri banoziva izvi. Rekai tirambe zvedu takandoisa maziso tichiona kuti zviri kuperera kupi nokuti pano nyaya ipapa ari kutoti ava wari kuita zvisiri kusarura muSouth Africa wachidzinga vanhu wabva kure. Aiwa siyai wakadaro tiripe basa nawo isu nokuti isu kwedu uno tinozviita tinozviziva pokare upfumi hwekwedu huri kuendera mberi. Kuti afunge kuti vanhu vari kurara panze izvezvi vachitiza aiwa ari kuzvifunga izvozvo. Rekai tirambe tichiona zvedu kwazvinenge zvichienda kuti ndokupi. Ipapa gurukota rinoringa nozvemigodhi riri kuti porai tikambamura ari kuti right taada kurova mambama manje izvezvi hurumende kumakambani atinenge taapa mvumo dzokuchera mugodhi kuti vachere zvicheriwa zvopasi wakareka kugosenzesa kana kuchera kwacho tinobva tatotora toita zvimwe topa vamwe. Wakomana rekai tione kuti zvinoenda nokupi. Ipapa wanhu wari kunzi wachagona kuchema Mhanduwe makore anoteera yaya nokuti kwagotonzi izvezvi mumhanzi waJapreza wawingidhi ndo imwe mimhanzi yakatoriwa kusenzesiwa kufundzisa AI inoita zvokuimba pamumhanzi. Pana kuzvifungira kuti ndo zvichaitika izvi. Pakanyangara iyo mhuka inonzi AI kutoramba takangwarira chaiko. Izvezvi kwai panga pakaisiwa chokushambadza Mhanduwe choCAB3 kuno kwai chapisiwa chatoita chakatsva chaicho ipo pamudenderedzwa uripo ipo pakuwadzana roundabout pakaita kuoma chaiko. Wakomana rekai tione zvedu kwazvinenge zvichienda kuti ndokupi. Toringa dziri kuitika kubhora kwai nyasi Bulawayo Chiefs yajawo agama notuiri kwa 0
tehwane emosi dzikaita kabodzi handazi ikajawo simba bhora noti iri kabodzi ngezi yajiwa noScotland noti iri kwa0 ipapapo kare Highlanders yaita iri kabodzi nokepekepe yaFarajiro ZANU-PF pakaoma chaiko. Zuva ramangwana Highlanders noDynamos dziri kutamba, Manika Diamonds neFC Platinum dziri kuhwapurirana apawo Triangle noChikumi wanenge wakaringana usu nousu zvibodzi zvowo noHard Rock noZPC rikaiti kuona kuti mbani achajiwa mbani anenge ari kuita zvisvino. Nyasi uno wakomana weragibhi Mhanduwe aiwa rikaiti rambe takanyarara wagojiwa noSouth Africa yawakwesha kuita 40 chaiwo Mhanduwe iyo kwa0 orererererere aiwa unobva watoona naye kuti tichino mutambo chaiwo kuti tienderere mberi. Awa peno waida kutotambisiwa noafana wari pasi pemakore 20 waye peno ndo wagotoita kuti zviite zviri nane leno tikaiti rambe takaringa sokuringa kwataakuita hadzo pasi rese kureketa kuno iyo muSouth Africa kwai kuno mumwe mudzimai ikweyo ari akabatiwa kunyika yoSierra Leone achinzi ano zvinodhaka kwayapuwa 130 wemakore okugara mujere Mhanduwe says right rekai tione kuti inopera yakaita sei iyo nokuti pakatoita kunyangaritsa chaiko. Izvezvi WhatsApp kwaiyatandawo kubhadharisa mari muSouth Africa kune vanoda hawo zvimwe zvinhu zvakawanda kwairi kuita marandi 20 pamwedzi nopamwedzi wabedu waifungira mari waifungira. Izvezvi kureketa kuno nyika dzomuAfrica nedzokuCaribbean dzakaungana kuGhana wari kuita musangano unochekuita nokureketa nyaya dzorusarura nokutengesiwa kwevanhu vatema sonhapwa pasi rese rekai tione kuti zvinoenda nokupi. Wari kuti iwo wada kutoti nyika dzibhadhare iwo hana Britain nana France wavo rekai tione kuti wachazvikona chere. Izvezvi kwai kuno mumwe wokubva kuno dzimwe nyika aurayiwa kuPietermaritzburg kwayaurayiwa iyo nyaya yekuti iwewe uri munhu wokunze kwenyika wakomana mweya wachinga uzorore murugare. Apa izvezvi mabhazi adira mamwe mabhazi aendesiwa kuti aende kuMalawi rekai tione kuti zvinopera sei ipapa paunoenda iko kuMalawi kwacho watopfuura vamwe wavo wapfuura ipo pazambuko roBeitbridge rekai tigoona kuti zvinenge zvipera sei. Izvezviwo pokare Iran yagoti wakomana muita zveutamba tapfika pokare Strait of Hormuz kamukana ikoko Hormuz kaka idihwi rekai tione kuti kanoperera kupi. Ipapa Jeff Bezos agoseka achisekesa vanhu asi achirwadzisa vanhu pokare nokureketa kwacho kuti kwai vanhu vari kunyanya senzesa mvura yakawanda zvikuita kuti AI itadze kupfarima zvisvinu zvainoda zvainofanira kuita. Wakomana wosai kuti ko munhu akutokoshesa AI yache nokuti AI inoda mvura yakawanda kutopfuura vanhu idi zvakaita kuoma chaiko. Ipapa America iri kufara kwai yaboya dhiri rokuti ikone kugochera zvicheriwa zvisingawanike pese pese asi ichizozvipepetera imo munyika yoKenya tikati aiwa makona kana zvadando rekai tione kuti zvinoperera kupi chaiko. Pakadaro Mhanduwe aiwa tagumira pano ndiri wenyu Mhanduwe Wenhau.